makabatireko vatereri manyama icho kwadi muri yeZimbabwe rikaenda pinandiro mukati mekureva mukati mekupfapfadza nekutsudzura dziri kuitika matima nawose enyika ino ndinoti mamuka seiko matima nawose enyika ino chikwanziro ndiro zuva richimuti makabata muri kufamba nacho chikwanziro munoda nhepfenyuro yenyu ndimakaisumudza kusvika parutanitani kureva kuti matima ese enyika ino vana vese veZimbabwe kunze kwenyika vari kudenga repasi vari pasi repasi vari kufamba kabada chimuti ndokusaka chichedzwadetsere kuti the whole nation on one station. Zimbabwe ndine nyaya yandinayo panapa yemurume akabata mukadzi wake nechikomba. Abata mukadzi wake nechikomba ndobvainise nyaya kwamambo. Zvakanoitika kwamambo ndozvamakabatira Zimbabwe. Ndozvandakabatira Zimbabwe. Ndine nyaya yemukoma KB yepachikoro chezvimwe zvikoro chesekondari chiri kwaZvimba. Kana ndisingakanganise date nhasi chingari mukoma ishi mukoma nhasi musi wa 26 June. Musi wa 26 nhasi kana ndisingakanganise vana vanotoenda kuchikoro. Chikonzero Nezviri kuitika vana vari kudona asi vane zita remwana wavari kutaura ipapo. Kumira kwaita vana ava mwana uyu akatombomiswa ende akambodzidza kune chimwe chikoro nekuda kwedambudziko iroro akabva kaya pachikoro apa. Izvezvi mwana uyu akatombomiswa kuti ngasaya kuchikoro but ari kuchivezera kuchikoro ende nhasi pasina kuenda vamwe vechikoro iye ari kuti ndichaenda kuchikoro ndinodzidza ndiri wani ipapo. hey vana vari kudona vari kushedzera zita remwana uyu. Rumwe mwana ende vakasvika pamagedhi ese pachikoro vari kuona nyoka ende vakangongoona 3 kana 4 kana 5 pamashopisi nyoka yatosvika ipapo. Zvakaoma. Ndine nyaya mukoma KB yandiri kutaura inini ivamwe mai vakaita 7 years vari bofu asi vaigona kuzowanikwa dzimwe dzenguva kuseni vari pasi pemuti uri pajuraho ri pamushapa avaone but vanogona kuwanikwa vari bofu vazofa manje mukoma KB ende mai vari bofu kudaro vakaita mwana vakaita mimba vakaita mwana zvisina kuzivika kuti akavape mimba ndiani nekuti vanoti handioni ende mwana uyu akakwanisa kuzvarwa akatorerwa izvezvi zvinozvivafa vari chitunha vari mumba vakatsvaka chitunha vakachishayiwa panze chikaonekwa chiri pamuti uya waimboioneka vakagara uyoyo zvakazoitika kumberi ndo zvandakabata. Ndine nyaya yemurume mukoma KB akati ari mumotokari achifamba nomwe wake zvikanzi wamuziva here uyu zvikanzi nemuri kurevani koyo zvikanzi nemurume uya padhuze mani ndibhuriri wedu uyu ndiye murume wemukadzi wakatekera doro kubva wamusuya. baba Isabel vakagukuchira dzakawanda nyaya kubudikidza nechirongwa bhozhongora segment paNational FM radio. Garai padhuze nokuda kwekuti vakuda kunyudza gejo kune avo vachazoda kukubatai vachitsvaga kanhamba dzenyu right vachida kukupai nyaya pamwe chete nokutsvaga nhamba dzevabatsiri. Nhamba dzenyu dzinoti kudini? Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekureba mukati mekupfapfadza nekutaura ndiri kushedzera mashoko ekuti muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu dzisina chipomero nhamba dzisinganyadzise. Iyi nhamba dzinoti izvo 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti 0707 36 26 35 36 0736 26 35 36. Panhamba idzi musadzibhibha, panhamba idzi musafonera private number, uyezve panhamba idzi musati ndepi zvakamira sei. No time to waste, treatment no doubt. Ungotsudzura nekutofafaidza mukanzwa kuti ndini mutotaura ipapo svikatapedza. Uye garai matora bhobhoini nebepa kana pane zvimwe zvinoda kunyorwa zvamunoda kubvunza mongonyora ipapo. Atidi kuzotsvaga bhobhoini nebepa takabata foni aisiye munhu wani ndepasi rese. Tinotenda Honorable Charles Mufari baba mumu mamuka seko pa black box apo hanzi ndakachibata chimuti alongside Honorable Andrew Makahamadze pa South Attorney. 5 minutes to 10 tindimurani baba Isabel. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba ndikati Zimbabwe. Zimbabwe chiri kuti kudini? Pane murume akaroora mukadzi mukoma KB. Aroora mukadzi wake ndikubva vaita mwana 1. Vaita mwana 1 ndokubva abata mukadzi wake nechikomba. Abata mukadzi nechikomba. Nyaya ichibvaendeswa kwa sabhuku, nyaya ichibvaendeswa kwa mambo. Yaendeswa kwa mambo. Mambo vachibva vatonga nyaya vachiti chikomba unofanira kuti ubhadhare mombe 2. Pamombe 2 dzakabhadharwa munhu achiwa chikomba akaunza amai nemwana wayo. Mombe ngani 2 asi akaunza iri mombe 1 nemwana wayo. Yauya mombe nemwana wayo mukoma KB dzakwana mombe 2 dziripoka. Zvikanzi namambo pamombe 2 yangu ndo mai vacho yako kachi kamhuru zvakare
mombe idzi adzifani kuparadzana. Saka nekusaparadzana kwazinofanira kuti dziitike saamai nemwana sezvo mwana achiri pana amai. Ndakukupa $70 pamhuri ishi. Madare rapera. Wabhadhara iwe. Manzesere nyamkombo pe. Kuti mukomana akabata mukadzi nechikomba. Ndobva aripota nyaya kwa mambo. Aisa nyaya kwa mambo. Mambo achibva tonga chikomba vachiti chinofanira kuti chibhadhare mombe 2. Chikomba chakabhadhara mwai nemwana wacho. Kureva kuti mwana anga achirifamba panani? Pana amai. Mambo achibva ati mombe dzauya idzi dzinokunzwa nezvikonzero kwa mambo ka tanotora mombe idzi nemombe dzauri kubhadhara idzi. Asi mambo vakabva vati pamombe 2 idzi, pamombe 2 idzi yangu ndimai vacho. Yako mwana uyu. Asi pamwana iyeye mwana uyu zvakare hafaniri kubva pana mai vake chikonzero achiri kuyamwa. Saka iwewe uchadzisiya dzise panapa. Ini ndakukupa mari yemwana uyu nekuti achiri pana mai vake $70 yako ishi. Chiende. Achibva kuwa $70. $70. Dare rapera. Takatonga chikomba tikachibhadharisa zvakauya newe mari yako kaiwana. Kureva kuti murume uyu akawana $70 pakubata mukadzi wake nechikomba. Mambo achibvaona mombe yakakwana. Ndiani anofanira kuti adye mari iyi kana aendesa kunoripota nyaya kwa mambo kuti vatuke kuti munhu abatwa nechikomba. Uye zvose zvakaitwa apa ndizvo here? Ndiani aunza nyaya kuti muridzi wenyaya anova ndiye muridzi wemukadzi wabata nechikomba. Chikomba chinogara musemu area nemurume uyu. Vanogara vese imomo. Vanomuziva. Endi chikomba pachakabatwa chakabvuma mhosva. Chakabvuma mhosva kutoripiswa kubvuma. Baba Isabel, kana nyaya yakaenda kwa mambo. Mambo vakati iwewe takubata nemhosva yokuti wakapfimba wakabatwa une mukadzi wemuridzi unofanira akakubhadhara. Mambo anofanira kubhadharwawo here? Ndio patisingazivi mukoma KB. Ndio pari kuuya nevanhu nyaya. Kuti inyaya dzakaita sedzipi dzinonzi kana vanhu vachibhadharana mambo anofanira kuwana zvake. Inyaya dzipi dzekuti mambo anongoti bhadharai dare kuti titonge nyaya yenyu. Asi mambo ipapo haawani nekuti hazvinei iyi. Dzakasiyana siyana nyaya. Kune nyaya dzinonzi wakauraya munhu munomu uchibhadhara vanhu wakaurayira hama nesu semambo mufanira kuti bhadhara chikonzero makasvibisa nzvimbo yangu. Ko kana tabata mukadzi wamwe nechikomba mambo ane zvaanowana apa here kana kuti anowana mari yatinoripota kwa mambo chete kuti upinde mudare unofanira kunge wabhadhara. Panyaya iyi yokubata mukadzi nechikomba mambo aifanira kuwana here? Uyezve ndedzipi nyaya dzinowana mari mambo dzaanobhadhara nedzasingawani? Ko matokero akaitwa iyi ndizvo here? Iye muridzi wemudzimai uyu aida kuwana chii pamombe dzakabviswa apa? Anoti mombe dzakabhadhara dzende dzake tudzese ndo dzaita kuti nyaya yemudare. Iye akabhadhara mari yekupinda mudare. Ko maridzi mombe idzi dzakuenderei kwa mambo? Endi mombe diki iyi mwana wemombe iyi mambo ndiwo vakachajwa here nemuridzi wemombe kana kuti ndiwo vakangobvisa mari? Ndiwo vakatobvisa mari zvoka ndizo ichi chimwana ichi achifanira kubva panapa nekuti kana ndatora mai vacho unofanira kuti utore mwana uyu. Asi mwana uyu achiri kuyamwa habe pana mai anofanira kuramba ari panapa $70. Chienda. Ndechekupi ichi? Baba. Baba Isabel ndechekupi? Urungwe. Izvozvi murume uyu wokubata mudzimai wake ane chikomba achiri nemudzimai wake. Mudzimai akambomiswa pasaidi. Asi kana chimuona ari kurwadziwa. Nyaya yekubhadhara yange iri kuti vakwanise kugara nemukadzi. Apa zvavangofanira kuti haana kubhadhara. Saka muri kuti mudzimai akambomiswa pasaidi kuti zvidini? Ari kurwadziwa murume ndogara sei nemunhu andisina kubhadharwa. Pamwe uchiri kuenderera mberi. Saka dai akabhadharwa aitora mudzimai. Kutogadziriswa kuti watore mudzimai. Saka akadya mari yechikomba chemukadzi uyu ndimambo. Mukadzi kwanzi anogona kuti ndakadzishandira imari yangu, imombe dzangu idzi. Imombe dzangu. Ndindakadzishanda. Munhu ngaarove pasi. Hanzi panoda Zaki Baba Isabel. Yapindira komboni. Yabva yachingorema ka1 pakuda Zaki. Komboni yacho. Vanhu ngavabatwe. Mambo vakaita wori. Saka panoda Zaki apo. Mukoma KB nyaya ndinayo panapa inyaya yandiri kuzama kutaura inyaya yakaitika mukati menzvimbo inonzi Kwazvimba. Kune nyaya yakaitika ikuti paimwe sekondari chikoro chiripo vanhu vakanetsana mushure mekuti izvo pane vana vari kurwara vana vachiona nyoka vachiita sei. Vabereki vachibva vagara pasi ndokuungana neschool committee ndokusvedzana ndobva vaungana. Vaungana vachibva vasegwa vasabhuka zvikanzi panapa zviri kuitika panapa zvakaoma but pane mwana ari kutaura zita rake. Mwana ataurwa zita rake kudaro amai vemwana vakashevedzwa pakaungana vabereki. Vachibva vashevedzwa nyaya iri kuitika panapa iyi ndiyakadai so. Mwana wenyu zvakamira zvakadai so. Amai vachibva kuda mashoko ekuti ndiri kuzviziva ichokwadi. Mwana wangu aidzidza pane chimwe chikoro. Kuuya kwakaita panapa akati transfer vachiuya pane pachikoro. Ari mwanasikana
sekondari asi kutransfer wakaita ndiko kuti pachikoro chaidzidza anga ane urwere hwekudona ndichibva ndamubvisa pachikoro ndichiti pachikoro apa dzimwe dzenguva pane ari kukonzesa kuti mwana wangu adone achibva auya pano auya panapa zvamakuita kuti vana venyu vari kuona nyoka vachiita sei aiwa ndiri kuti ininika mwana wangu ndiri kuzvibvuma uyezve kuchikoro kuchechi kwiri kwatinonamata isusu mwana wedu isusu akatodaniwa kuti auye necklace yaipfeka pamwe chete nepino iri kumba yenzi ndinofanira kuti ndiende nayo inofanira kuti ipiswe zviri kunzi zvinhu izvi zvine maconnection ndikubatana pamusoro pemwana uyu vachibva vaenda kudistrict ikava pachikoro district ikataura pamusoro pekuti izvo isusu tinotaura nezvematicha ataura nezvenyu imi mpachenyu uyezve panyaya yeministry of primary and secondary education hatibvume kuti nyaya dzakafanana nesatanism kana kuti urui endai kwamambo chero tinoprotecta matichers edu ndovedu ndokubva vaenda kwamambo mambo uchibvayo akataka kutaura amai vakabvuma kunzi nyaya iri panapa ndekuti mafanira mubvise mwana wenyu panapa asi kubvisa kwamuri kuita mwana panapa akuzi kuti tamudzinga chikoro tiri kuti mwana uyu mupiwa tsamba pasi rekuti mwana aende kunorapwa asi achizuka kupi kuchikoro ndobva vaenda kudaro amai vachibva kunopiwa tsamba kuchikoro yekuti mwana ngaende kunorapwa but achizuka kupi kuchikoro ndakwanisa kutaura neukuru hwakafanana nevamwe vari muschool committee kuti why chikoro nhasi chazosvika pakuvharwa vana vana kuenda kuchikoro zvadaro mukoma KB amai vachibva uko vakabva vaenda kumba vachisvika kumba vakanzwa kuti mwana apfeka uniform matopesana naye aenda kuchikoro kwaakanzi asauye kuchikoro kusvika arapwa amai vachisvika kumba daro vamona siku ndokuenda kuchikoro vachisvika kuchikoro vakaona mwana achitoriko kusvika vabereki vagara pasi neschool committee vakupisa school committee takawirira pana kuti mwana uyu asauye kuchikoro pane zvakawandika zvakuitika pachikoro vamwe vari kutorwara vasvika kuchikoro vamwe vachiri kurwara ende vachiri kuona zvinhu zviya sei marega pana achidzoka pachikoro vachibva vashedza matichers vachibva ungana maticha vachiona mwana achiuya kuchikoro hapana akati bufu hapana akataura kusanganisana naheadmaster vari kuti vaingomutarisawo nekuti vaitya ndokubva pazoitwa musangano vabereki vaungana nematicha pachikoro nezuro vaungana kudaro maticha vakashevedzera kuti mwana angabvi pane pachikoro mwana uyu mukoma KB nezuro akataura shoko rekubhosa rekuti pano handisi kuzomira kuya kuchikoro pana pandibve ndicharamba ndichiwa kuchikoro kana vana venyu mati hasvika kuchikoro ndichauya ndiri hwani pano ende panofanira kunge pane tichanofanira kundidzidzisa mabereki ndokutanga kuimba vachiratidzira nezuro ndokuimba asi zvakazowirira nezuro ndezvekuti mangwana kana mwana ashuva pano pachikoro hapana ari kuuya ichokwadi mukoma KB ndataura nekomiti yepachikoro nasi chikoro chakavharwa hapana mwana wechikoro chanamirira kunzwa ndechekuti mwana wese kureva kwake kuti kana mamisa vana venyu kuchikora kuchikoro ini ndichauya ndamirira kuti ndinzwe kuti veschool committee asipasika pachikoro mwana uyu auya kuchikoro here kukana auya aripo here ticha achamudzidzisa mwana akanzi nehurumende ngambomira kuenda kuchikoro ichokwadi kusvikira arapwa dambudziko riri pamwana nderechii kwakabva kuchikoro icho ndiko kudzingwa asi iko zvinozve pachikoro apa vana vakangungana 4 kana 5 vari kuona nyoka vasvika pagedhi vanaona nyoka but vana vakashevedzera zita remwana uyu ndiye ari kushedzwa zita rake mwanasikana ari grade hani form 3 ndo zvakamudzingisa kuchikoro chaanga kuchikoro kwaanga ari mazhwa kusingaoni kwenyoka aita chirwere chekudona ndiye aidona ende abereki pakamubvisa ikokaka vaitofungira kuti pachikoro apa pane ane zvaari kuita zviri kurwarisa mwana wangu saka rega ndimuchinje chikoro ende amai vakapupura mberi kwevanhu kuti izvo mwana wangu aidona asi pandakakuri kuti chienda kuikadime kereke ane zvakatotorerwa zvakafanana nenecklace zvakapiswa ende ndakatonzi ndiwene piro mberi kwevabereki neschool committee ava vachibva vazvigamuchira zvikati kana kuri kurwara oitsamba iyi mwana ngaamboenda kunorapwa kana arapwa odzoka pachikoro asi mwana ega akapfeka uniform akaya kuchikoro vatichakashika kumudzinga izvozvo atizvo pano handibve kusvika vabereki vati iwo kana usingabve takubvisa vana venyu nhasi chikoro chavharwa regai katizonzwaka kuti vateereri manyama vanoti kudini kubudikidza kane nyaya iyi ndiye kwazvimba handiti bapakadirwa adivheti yacho regai ningotora vateereri vekupedzisira kavanongokomenta panyaya dzataurwa kana papa Isabel 0773238096 0773238096 mati kudini kone icho chataurwa chechituna chakasekwa mumba chikazoonekwa panze pamwe chete nechababa avo vari kuti mudzimai wangu anoti ari kuenda kuchechi every Sunday kana pakati pevhiki asi ari kuonekwa ari mubhawa halo paNational FM radio. Halo, ndaswera maswera sei kwa mukoma wangu?
tibatsira ipane rechakubata ibata ipane zvatsudzura nababa Isabel. Icho chemukadziwe murume wakazi ngaadzosere munhu asiona kuti ipambere. Ko ari kungoudzwa nevanhu kuti mudzimai wako takamuona mubhawa saka ndo zvinodzoserera mudzimai kumba kwawo here izvozvo? Ipambe because mukadziwe munhu chaichai haendi kubhawa murume acho asingazviziva. Saka murume ngaarambe mudzimai. Ngaasare nazvo because kumberuko akachema pamwana apo ngaatongoenda kwatinashe mugaba. Saka muri kudhauta kuti mwana anogona kunge asiri wake here? Atogona asiri wake because kana yachiona simba rekufonera vanhu akambodana nawo achitaura kuti padadana nataisibhaya gochera ikapa huti murumewo. Ingosweresai vaviri vatatu mukoma Sydney. Ndotosweresa mbuya mapuka pabochapo ndosweresa mukoma wangu pahobhosa. Ndosweresa suvira ari panapa moni inside ndichiti waswera seya. Basa namukoma bozhongora nemiwo. Ndinotenda muene zuva rakanaka. Baba Isabel materera. Hanzi ari kuigochera pahutsi murume ari kutononoka achafa ngaarambe mudzimai. Rola nzanza tawa usati wadi wafa. Baba Isabel paita munango. Hello pa National FM. Baba Yes, maswera sei mukoma wangu. Sasa ndio bademo pabocha pamaranga. Kuri seko kubocha nasi ndechipi chakubata ibatai. Baba pa ngategere kushanjiswa ngakadzima zvinzwa. Zvingacho ngatingocheka zviri padhuze. Shauda kumira kumatogere utodzoti vanhu mukazi uri kuenda kubhawa. Ko kana achinyeperwa nevarume. Kwanongoenda zvonezvionera. Woenda kunozvionera. Saka muri kuti aite sei murume uyu? Ngachete nguva ichiripo asakachema baba ngamusachema. Ari kuti anogona kuchema? Anogona kuchema tikatadza kuti kuite misodzi. Varume ngatisvinure kana akomana kunze kwakaedza vanuko. Ichokwadi. Ngatisvinura kumatione zvekuita ngatigopesiwa nguva ngevanhu mukadzi. Watosvire kupinda mudzimba vakadzi kwavo vakarongeka. Kuwana simba rokufonera ex boyfriend kuti ex husband kuti chimboodzai murume wangu kuti taichimhanya sei kudhara. Ndozvingati waismetiri here izvizvo. Sweresai vaviri vatatu baba. Ngatisese maidhoma navamadi vari kuakapa nemuzukuru wangu uri ukapo nachikanyandizene wese vari kundizwa ndoti masura sei henyu. Ndinotenda maita basa muye nezuva rakanaka. Papa Isabel ndave ndozadiyana Rabson Umar apindira mustudio vanenge vachida kukubatai munobatika sei. Rekani kuti mukoma kewa mukaseko Heleni Museve ari pawatsomba takudzwa machocho pawatsomba Webster Matare Constable Nyazema pamuchenda baba Junior Muridzi handikangada Amanda Gwese kwanzida Amanda Gwese ndini soja National FM ndakachibata chimuti wamukaseko Edith Muzimba Gumede pamuchenda ngoni dzashe mabagu takudzwa Tsokodai ari pamutare apo wow Jira pamwenje Mike Dohata ndo achiyerawa Margaret Mazungu ari pawatsomba Fred badi kufamba Clemens Machirikana Elias Chigiriva pamuchenda Tap wa Tap Sungwenere chimutoka bata DJ Tsaro Taurai Jochore ndizvinzwe futi chenge basara madambozi Queen Lorraine Nyasha Muzambe Edith Mugumede pamuchenda na Faith Womodza vakabata chimuti kwanza ndichise tiri kumhanya nacho vanoda kundibatira manamba dzangu 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti 0736 263536 0736 263536 muri yeZimbabwe aiwa ndapota musabhipa sa agogo every day is a Friday Kanyemba Bonzo na Boshongora Rikiti vote mbwerera pomwe mangwana takukusiyani na Rabson Umali.